Hello everyone, Makadi Muli Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Stara kubele kwa DJ Spark Zimbabwe. Ndipo pa chifiti chamunofarira. Chifiti tusina ma side effect chamunona nyadza kasiyana zinge chitika matuma na ose enyika nyane umbodzo wadzo. Nyandine pana panye chirungu changati chirowa pamasowe. For the first time kunzwawo pamasowe pachitaurwa chirungu, pachiparidzwa nechirungu, pachitaurwa amoti ndimereka kuti chisa. Dakwadza video yacho muriona po DJ Sparks. Watira zvinhu zvine umbo DJ Sparks watira kwasina kuswera. DJ Sparks watira zvinhu zvisiko. But guys, ndichakupera video yacho mugomarona mama comment awo kuti one today mainzwa will say, "Wayo." Because we are here to healing each other. Hallelujah. Amen. We are here to healing each other, Pastor Roy. Remember me. Remember me. Vati muri Zimbabwe ndofunga mangozvionerawo mega mazvinzwira mega kuti aiwa chirungu changa chichisvisvinwa pamasowe, chirungu changa chichikulumiwa pamasowe chanyadzisira. Saka guys, ndo zviri kuitika izvozvo nandiwe nazvo paZim Reality ITV ndikudze kuti aiwa maya chirungu pro Madzibaba ungachirwa chirungu. Atengera zvona kamurungu kagara paside ndokaita kuti maybe pataro nechirungu, but still zvakakosha izvozvo ndo zviri kuitika guys. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Ndiri pano pachivhitivhiti tiri health, chivhiti chisina ma side effect, pano patotala nyaya dzakasiyana dzinenge dzichitika matuma na ose enyika patinokuigira ma latest anenge achiitika. Saka chinge first time kusvika pana usina subscriber, please don't forget to subscribe. Gara wa subscribe because panapa panowanikwa huchino mukaka kwenyaya dzakasiyana. Well, always remember, fear not, see not, whether you like it or not, the truth is the truth.